touya kuchishangu cheru ora pawa kaneta shakanaka kuwayo Tsitsi kunzwa wana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yemnamatwa tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira Ndokwaseme muzita raJesu ndakutenda Mwari nemukana uno waatipa wekuti tigone kuungana tiri kwatiri ikoko tichinzwa iye achitaura nesu. Mukati mezuva ranhasi toda kuti tinodzidza mukati mebhuku raJohn chapter 12 verse of interest verse 32, asi muchanditendera nditange nemi paverse 31 tonogumira tiri paverse 33. John 12 verse 31 inoti, now is the judgment of this world. Now the ruler of this world will be cast out. And I, if I am lifted up from the earth, will draw all people to myself.
Verse 33, this he said, signifying by what death you would die. John chapter 12, kune vane red letter edition, inoburitsa the bigger part ina Jesu achitaura mashoko acho akanyorwa nered. When Jesus is addressing the disciples, it was now close to his death. Saka Jesu anosvikaudza vanhu paverse 32 kuti kana iye achinge asimudzirwa, anoda kuti adhonzere vanhu vese kukingdom yake. Verse 31, munyori anoti, anotaura nyaya pamusoro pejudgment, kuti nyika inofanira kuti itongwe. Saka verse 32, Jesu paari kutaura achiti, kana iye achinge asimudzirwa kuenda kudenga, anoda vanhu vese kuti vagone kudhonzerwa vauye kukingdom yake. Nekuti zuro uno vabereki vedu vekutanga pavakatadza, Adamu naEvha varimo mubindu, vakatadzira Mwari, vakasaita zvaaida. Mwari anga akataura kare kuti kana munhu achinge atadza, achinge adya muti uri pakati pemunda, aifanira kuti azowana judgment yake inge yakasetwa kare. It was known and it had been known kuti munhu achinge atadza aifanira kuti azofa. But John chapter 12, Jesu ari kuti kana iye achinge asimudzirwa mudenga, anoda kutora judgment yakanga yaiswa pamunhu, onoitora iye onoisa pafudzi rake, kuti munhu aifanira kusungwa nechitema agone kuva akasunungurwa nekusingaperi. Ndosaka Isaiah achiita nharo achitaura achiti, iye akauya akarobwa namavanga ake takaponeswa. Nekuti tisu taifanira kufa, asi iye akauya on our behalf akatifira, akatora judgment yaifanira kusvika pamusoro pedu akaisa pamusoro pefudzi rake. Saka John chapter 12, Jesu ari kuti kana iye achinge angosimudzirwa chete, anoda kubvisa judgment iyoyo yakanga yaiswa kwatiri, onoiturika pamusoro pedu. Makadzokera kuoriginal language inonyorwa nayo Greek, English inotranslata mawords ndowedzeredza word rekuti people pasentence iyoyo. From the original language ku Greek hakuna panonzi people kana panoburitsa munhu ari kutaurwa ipapo. Kureva kuti Jesu aida kureva kuti kana iye achinge asimudzirwa, anoda kubvisa judgment pamusoro pevanhu vanofungidzira kuti vanhu kana kuti vanofungidzira kuti havasi vanhu. Kune vanhu vakabatwa rafu mumasociety umu, kune vanhu vakadzikisirwa nevainogara navo, kune vanhu vakaudzwa nevamwe vanhu kuti havana kufanira nyasha dzaMwari, kune vamwe vanhu vakadzikisirwa zvekuti izvozvo havagone kupinda mumagroups anopinda vamwe vanhu. John chapter 12 ari kuti kana uchifunga kuti uri munhu kana uchifunga kuti uri chinhu, Jesu kufa kwaakaita pamuchinjikwa akafira vose vakadaro kuti vagone kuponeswa. Kana achinge asimudzirwa mudenga, anoda munhu wose kukingdom yake. Norangarira nyaya yemwanakomana muparadzi, anotatadzira baba, anoenda kunyika iri kure. Aenda kunyika iri kure, anondofara ikoko. Paanozodzokedzana nepfungwa dzake, anodzoka kuna baba. Paanoti asvike achiri nechinhambwe, anoona baba vakamumirira kudzoka kwake. Pavanomuona vanomumhanyira, vandomupundira vakazosvika naye pamba. Ndo zvinoitwa nenyasha dzaMwari idzodzo, kutora vasingadhizevhi kubva kwavari, dzonovampunyikedza, dzovabata kuti vagone kusvika kukingdom yaMwari. Mwari haana basa nezuro wako, haana basa nepast experience yako. Anoda munhu wose auye kukingdom yake. Ndoziva kuti wakapinda nedzakawanda kumashure uku, zvawaita zvisina kufanira zvange zvakawanda. Makuva aripo nekuda kwako iwewe akawanda evanhu vaukaroya. Vasikana vaukabvisisa nhumbu vakawandisa zvisingaite. Hauna zororo mumwoyo mako unozvifunga zuva nerimwe nerimwe. Waivata nevakomana pauyuthi hwako nanhasi zvino kudya pfungwa.
Asi John chapter 12 Jesu ari kuti kana iye achinge asimudzirwa kudenga haana basa nepast experience yako, anokuda kuti uye kukingdom yake. Ndosaka Matthew chapter 22 achita nharo, Jesu paanotaura nyaya imwe parable, mambo vanotuma varanda vavo kunodana vanhu kuti vauye kumutambo wokuwana mwanakomana wavo. Vanhu pavanodanwa, Bhaibheri rinoti vamwe vacho vakaramba vakati vari pamisika yavo, vamwe vacho vakapa mareasons avaigona kupa. Bhaibheri rinoti pavamwe vatumwa vakatungwa namambo, vamwe vacho vakabatwa vakaurayiwa navanhu. But mambo pagurupu rekupedzisira paanozotuma anovaudza kuti endai pamharadzano dzenzira, wamangoona ipapo whether akafitwa nemuchato kana kuti haana, whether bhutsu akapfeka kana kuti haana, chingotorai vese vari ipapo mugone kuuya navo kumutambo wokuwana mwanakomana wangu. Ndo nyasha dzaMwari idzodzo, kutora vanhu pavari ipapo onovaisa pavasingafanire kunge ari. Ndosaka mumwe muimbi werwiyo achiimba achiti, wanditora apa wandiisa apa, wandibvisa apa wandikanda kumusoro. Ndo nyasha dzaMwari idzodzo. Kana achinge asimudzirwa anoda kuti adhonzere vanhu vese kukingdom yake. Verse 33 kana mainzwa kamudzikiro kandaita. Verse 33 Jesu munyori ari kuti mashoko aJesu aitaura aya aida kureva rufu rwaaifanira kuti azofa narwo. Munoziva pandaiverenga Bhaibheri, mission yaJesu paplanet Earth yanga iri yekuuya kuzopa vanhu upenyu. Nekuti muGarden of Eden chinhu chakaluzwa navanhu ava pabereko rekutanga wanga uri upenyu. Nekuti vaifanira kunge vari zvisikwa zvaMwari zvaifanira kurumbidza Mwari nekusingaperi nekusingaperi, zvisingafi pasina chinhu. Ndosaka Pauro achinyora achiti chivi ndo chakapinza rufu mukati menyika. Saka Kristu kuuya kwake pamuchinjikwa aiuya kuti azodzosa upenyu hwakanga hwabiwa kuvanhu. Vanhu vakusangana nechirwere cherufu, aifanira kuti auye kuzopa vanhu upenyu. Neimwe nguva anonyora achiti ndakauya kuzopa vanhu upenyu and life in its abundance. But John chapter 12 verse 32, Jesu mukuedza kudzosa upenyu kuvanhu akapa upenyu hwake iye. In trying to restore our life, he had to die. So muupenyu hwaKristu, murufu rwaKristu, ndo maitubuka upenyu hwedu isusu. Ndava kuzokuudzai nhasi kuti there is still life in death. When Christ was trying by all means to save humanity, tsoro yekudenga payakaitwa, Kristu akati ndinofanira kuti ndife kuti vanhu vagone kuzorarama. Saka mukufa kwaKristu ndo makauya upenyu hwedu isusu. Ana mhofu yemukolo, ana moyo, ana chihera, vose vakadzoswa upenyu hwavo nekuda kwerufu rwaKristu. There is life in death. It's a principle yakaiswa naKristu kubva kare iyoyo, kuti murufu ndo mune upenyu. Ndosaka prior pachapter 12 ipapo Jesu akadzidzisa vanhu akati kana mhodzi yewiti yakakandwa pasi inozobuda yawanda. Saka mhodzi chinoita kuti imere dzibude dzawanda haisi nyaya yegermination process yakanyanya, no. Haisi nyaya yemvura yakawanda, haisi nyaya yevhu, asi chinoita kuti mhodzi igone kuzobuda yawanda kufa kwainoita iri pasi. Kana ichinge yafa ipapo yovora, kana ichinge yaora yozobuda yotushuka dzozowanda. Saka mukufa ikoko kwewiti Kristu ari kuti the faith, the fruitful grain of wheat, mukufa kwayo ikoko ndo munotubuka kuwanda kwezvinhu. It's a principle of heaven. There is life in death. Musachatadzisa vanhu vakawanda kuita mari mukati megeneration yedu. Inyaya vanhu vasingagone kufa nhasi kuti vazorarama mangwana. Chichasarisa vanhu kudenga, vakawanda vavo vachatadza kuita decision yekufa muzvivi zvavo nhasi kuti vagone kuzomuka muupenyu usingaperi naKristu. Ndo baptism chete basa rayo iyoyo, kufa kuti ugone kuzomuka. Chaita kuti vamwe vanhu vatadze
kuinvesta mumabusinesses avaifanira kuti vaite mari nawo. Inyaya yekutadza kunzwisisa principle yekuti unomboita seunoburitsa nhasi kuti mangwana zvisodzoka zvawanda. Ndosaka vamwe vabereki vakagara nevana vavo kudzimba dzavo. They cannot invest in the future of their children. Havagone kuvaendesa kuchikoro. Vachiita sevanopera mari nhasi vasina vachiziva kuti mangwana vachange vanaka. There is life in death. Charangarira Elijah ari pagomo. Vanosangana navaprofita vaBhari ipapo. Pavanosangana navaprofita vaBhari, vaida kuita rain making ceremony. Mind you, for 3.5 years. Israel yange yararama isina mvura. Yararama isina mvura kudaro. Saka neimwe nguva vanoenda kugomo Ahab nevaprofita vake. Na Elijah vanoenda ikoko for a rain making ceremony. Pavanoenda kugomo vachida kunoita rain making ceremony. Kubva mangwanani masikati vaprofita vaAhabhu vakaedza kunamata kuna Bhaari mwari wavo kuti vagone kudzosa mvura iyo yakanga yashaika muIsrael for 3.5 years. But zvavakaita zvese hazvina kugona kuvabatsira. Now Elijah paanopiwa mukana wekuti agone kudana kuna mwari wake, anovapa ma-instructions vaivapo pagomo. Oti endai munotora mvura, cherai matrench first. Mapedza kuchera, torai mvura iripo, muidire mumatrench. Mind you, Israel yange yaita go 3.5 years isina mvura. Kureva kuti mvura yakanga yasara yanga iri shoma zvakanyanya. Ma-little reserves of water iwawo aivapo. Pamwe mvura yakanga yatakurwa kugomo yanga iri mvura yanga iri necessary kuti vanhu vagone kunwa vari ikoko. But pamvura iyoyo shoma yaivapo, Elijah anovati itorei mvura iyoyo. Kana mchinge maitora dirirai pasi. Kana maidira pasi ndokuti mvura igone kuzobva kudenga tichinge tanamata. Elijah aiziva kuti mvura igone kubva kudenga isu tinofanira kuti tiipo pasi. Saka in giving water they would receive water. I've come to tell you this afternoon that there is you get what you give principle. You get what you give. Imimi baba mulaku kuti mukadzi wenyu akudei imi. Imi musingagone okuda. Asigonika. You get what you give. Ndosaka Paul achiti unokohwa zvawakadzara. Mwari haasekwi. That's the principle of heaven. You get what you give. You expect to be rich. Usina kumboita effort yekuinvesta zvinhu zvawainazvo. Azviti. You get what you give. You are expecting a virgin paunorora iwewe. Iwe wotibvisa mhandara zuva rimwe nerimwe. Azvigoni. You get what you give. You cannot expect heaven iwe usingagone kuda Jesu nhasi. You get what you give. It's a principle of heaven. And the last point, Johana arikuti Jesu ariku kana achinge asimudzirwa kudenga anoda kuti adhonzere vanhu vose kukingdom yake. Now word rinoshandiswa apa rekuti draw vakakurira kusinganyanyowanike mvura yematepi anonzwisisa kuti kana munhu achinzi go and draw water from a well, ari kuenda patsime riri pasi aine chitini chake kuti agone kunochera mvura. Now when you are drawing water from a well, you try by all means to reduce the distance between yourself and the water. Kana mvura ichitonge iri kure, autore chituru wochiisa paunokwira ipapo kuti ugone kuzochera mvura iri pasi. Ungatozopedzisira wapfugama pasi kana kuzvambarira pasi kuti ugone kuswedera pamvura yaunoda kuti uchere. Rimwe word rinogona kushandiswa in place of draw, iword rinonzi attract. Now mukukura kwedu taitamba nemamagnet.
Mamagnet ane attraction yaainawo nesimbi. Saka taiti tichitamba nemamagnet edu, waitora magnet yako waenda pedo nesimbi, kana waenda pedo nesimbi dzaibva dzadhonzana dzonamatirana. Kana wakuda kuti dzisiyane, waiti udhonze magnet, kana uchinge waisa kunenge kure mbichana, waibva waziva kuti hadzichagone kudhonzana, nekuti distance painokura attraction inoita diki. It's a scientific principle. Ndosaka vakuru vedu vachigara vachitiudza kuti avoid long distance relationships because attraction inodonha, inodzika. Saka attraction nedistance, distance yakakura attraction inoita diki. But Jesu ari kuti iye kuti agone kuwedzera attraction iri pakati pake nevanhu vake, kana kuti iye kuti agone kuita draw his people from sin, anoda kuti asimudzirwe mudenga, kuwedzera distance. Jesus is saying, for me to rescue these people from sin, the distance has to be increased. Jesu ari kuti pachikomo chegorigota, endai munoisa muchinjikwa futi ipapo, maisa muchinjikwa ipapo ndoenda pamusoro kuti distance ikure. But Jesu chaari kuitira izvi ndezvekuti ari kuti pane vanhu vakaita sana Zacchaeus vari pakati pevanhu vauya pano pamuchinjikwa, vanofanira kuti vaone muponesi wavo ari pamuchinjikwa akarembera, vanofanira kuti vaone muponesi wavo ropa richidzatuka kubva mumaoko ake, kuti vagone kuzoziva kuti ndiye Ishe wavo akauya kuzofira zvivi zvavo. Saka Kristu ari kuti ndisimudzei, munondiisa pandinogona kuoneka, kuti kana ndichinge ndaoneka vanhu vachinge vandiona vagone kuzoponeswa kuburikidza naizvozvo. Munoziva nyaya dzekuponeswa hadzigone kuseparatwa nenyaya dzesalvation. Ndosaka Revelation chapter 1 verse 7 ichiti tarirai anouya nemakore, meso ose achamuona. Pakuuya kwaKristu vanhu vanofanira kuti vaone. You cannot separate issues of salvation and issues of sin. Munoziva Matthew chapter 11, Kristu paanenge achibudisa basa rake raakafambira panyika, achitaura zvinhu zvaaitira kuvanhu, haana kugona kusiya nyaya yekuti mapofu ari kudzoserwa eyesight yavo. Issues of salvation nenyaya dzekuona hazvigone kuseparatwa. Ndosaka Matthew chapter 5 verse 16 ichiti, imimi muri chiedza chenyika, makatumwa naMwari kuti mugone kupinda mubasa rekuponesa vanhu, kuti kana muchinge maonekwa kamuraramiro kenyu, vanhu vanofanira kuti vadhonzerwe kubva kumuchitema vagone kuuya muchiedza chaKristu. Kristu ari kungoti vanhu vakasaona ruponeso harugone kuuya mukati meupenyu hwavo. Kana imimi muchipika muchitaura muchiti tinoponeswa according to the light that we have received, kureva kuti munobvumirana neni imimi kuti nyaya dzeruponeso nenyaya dzekuona hadzigone kusiyaniswa, nekuti light cannot be tested, light cannot be felt, light is sin. Saka Kristu ari kuti kana vanhu vachinge vavhurwa maziso avo, ndo pega pandinogona kuzovadhonza vauye kukingdom yangu. Zabasa rakaitwa naSatani kubva mugarden reEden, anodhonza Eva, anoti maziso ako achavhurwa. Nyaya dzekuona nenyaya dzesalvation hadzigone kusiyaniswa. Satani chaakabira vanhu kubva pakutanga eyesight yavo, kuti kana vachinge vapinda mumasituations, vachinge vagara vari kwavari kako, vatadze kuona, vasiye Kristu achipfuura nepamberi pavo vachitadza kuponeswa. Munorangarira muranda uya aiva naElisha, anotanga kuchema hondo dzichida kuuya kuzovaparadza. Elisha paanonamata kuna Mwari anoti, problem yemuranda uyu ndaiziva Mwari, maziso ake akavharwa, vhuraiwo maziso ake, kuti kana maziso ake achinge avhurwa agone kuzoziva. Muranda uye paanovhurwa maziso
anotanga kufara achiti vari kwedu vakawanda kudarika vari kwavo. Unoziva zvinonetsa kuti unamate Mwari mumweya nemuzvokwadi, Mwari waunongonzwa kuma night prayer, Mwari waunonzwa kuruwadzano, Mwari waunonzwa kwamunoswera nevamwe, kuti anoitira vanhu zvakanaka iye asati ambokuitira zvakanaka mukati memupenyu wako. If you have not, kana usati wamuona achishanda mamiracles mukati meupenyu wako, zvinonetsa kunamata Mwari akadaro. My prayer is that God should open your eyes so that you can see him work in your life. Pane vanhu vasisale kuudzwa kuti chakanaka ndeichi chakaipa ndeichi. Vakuda kungoziviswa kuti kana uchiona zvakanaka ita, kana uchiona zvakaipa ita. Chingoona nemaziso ako ugone kusarudza. God should open your eyes so that you see. Pane vanhu vane business opportunities akapfuura pamberi pavo vakatadza kumagrebha zvakanaka nekuti their eyes were closed. Pane vanhu vakasiya Jesu achinge aita make a call in their lives kuti vagone kubva muraramiro wavaita vagone kuuya kurarama kwakanaka kwaida, vakatadza kuuya kuna Jesu nekuti maziso avo akanga akavharwa. Munamato wangu ndio dai Mwari avhura maziso evavo vakadaro. Pane vanhu vakatadza kuona zvimwe zvinhu zveupenyu, who were short-sighted, vakaona zvinhu zvaiafekta nhasi vakatadza kuona zvaiafekta mangwana. Munamato wangu ndoti Mwari ngaavhure maziso avo vagone kuona. Dai Mwari atiita zvakanaka, atibatsira, atikomborera munzira dzakasiyana-siyana dzatiri kurarama nadzo. Satani paakativhara maziso, a call is being made by Christ that aripo here anoda ndigone kumuvhura maziso ake agone kuona zvinhu zvedenga zvakanaka. Pane vamwe vakasangana nematambudziko akawanda, maziso avo akavharwa nemisodzi yavo. Munamato wangu panguva ino ndewekuti dai Mwari agona kuvhura maziso ako wagona kuona. Pane vanhu vakasangana nemasituations akawanda ekuti vakakanganwa kuona Mwari achishanda mukati meupenyu hwavo. Munamato wangu ndewekuti dai Mwari agona kuvhura maziso ako wagona kuona. Mwari akuitire zvakanaka, akupe rugare mupenyu wenyu. Amen. Ngatiimbe pamwe tese, kudza zita raTenzi, mbiri ya mambo ya Mwari. Kudza zita raTenzi, mwese kudzanyi zita raTenzi. Kudza zita raTenzi, mwese kudzanyi zita raTenzi. Kudza zita raTenzi, Jesu zita remasimba. Kudza zita raTenzi, rine simba kuponesa. Kudza zita raTenzi, mwese kudzanyi zita raTenzi. Kudza zita raTenzi, mwese kudzanyi zita raTenzi. Kudza zita raTenzi, ngatipume zvinyangadzo. Kudza zita raTenzi, tachenurwa ngeroparo. Kudza zita raTenzi, mwese kudzanyi zita raTenzi. Kudza zita raTenzi, mwese kudzanyi zita raTenzi. Kudza zita raTenzi, mwese kudzanyi zita raTenzi. Kudza zita raTenzi, mwese
mwese kudzanyi zita ratenzi, kudza zita ratenzi, mwese kudzanyi zita ratenzi, kudza zita ratenzi, mwese kudzanyi zita ratenzi, kudza zita ratenzi.